Nhasi ndine mufaro mukuru ndeitigwa zvakanaka zvakanyanyisa neshoko riri kuna 1 Kings 18 verse 44 to 46. Shoko rinotiudza kuti tirindire tiri pamunamato, tigomere tiri pamunamato, tisabva pakunyengetera, kunyange zvingarema sei, kunyange zvingaita sokuti zvanonoka sei, kunyange zvingaita sokuti Mwari atokufuratira, kunyange zvingaita sokuti Mwari haasi kudayira minamato yako. Ndaitigwa zvakanaka naElijah akaramba akamira ari pamunamato. Elijah prayed for rain. He sent his servant out to check 7 times. 7 times munhu pokutanga achienda achidzoka asina mhinduro inofadza, oinda zvakare odzoka asina mhinduro inofadza. Asi Elijah haana kubva pakunamata, akaramba achigomera aripo. Ini ndofunga kuti he must have seen a cloud in the spirit. Akanga agona kunzwisisa, akaona munyika yezvomweya kuti mvura ichanaya chete. Chaimupa kutenda ikoko kuziva simba rina Mwari waainamata. Nokudaro hama vadikani, unogona kunge uri kunamatira mvura mukati meupenyu hwako, wava nemakore uchinamatira mvura, mvura haidi kunaya, uri kurarama uri mudry land, uri kurarama uri mudhezeti, hapana zviri kufamba, hapana zviri kunaya. Ramba wakamira pamunamato saElijah. Akanga aona kuti Mwari ndiMwari anodayira minamato yake. Ndo zvakaita kuti he never stopped from continuing to pray until he saw a physical manifestation. So ngatitirwe zvakanaka hama vadikani, tirambe tingonamata kusvika tazoona a physical manifestation. Psalms 46 verse 8 inoti be still and know that I am God. The first half of Psalm 46 verse 10. Do you know kuti tinzwe zvakare? Guys, let us be encouraged to be still and silent before the Lord. Mwari hatisi takadaro, Mwari anonzwa kuchema kwedu, Mwari anonzwa minamato yedu, Mwari anodavira. Iye Mwari akadavira Elijah, ndiye Mwari achadavira iwe naini nhasi. So guys, ngatikurudzikwei tingoramba tichinamata, even tiri mumadhezeti, even pasina zviri kufamba, even zvese zvakangosunga, ngatirambe tichinamata. Mwari wedu akadavira Elijah, ndiye Mwari achadavira iwe nhasi. Amen. Chigwai zvakanaka kuzimba zenyu nekumabasa kwenyu.